Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Chawana hama hachisekwi zvinova zviri izvo muzuva ranhasi zvaitwa nemhuri yekudombo shava kwatashanya uko kuna baba vanonzi vanota vatasheedzerwa nevavakidzani vavo vavanogara navo munharaunda vati uyaiwo muone dambudziko rasangana nemurume watinogarisana naye. Vanota vanonzi murume aizvishandira achizviitira mabasa emaoko akasiyana-siyana, asi dambudziko rakazouya makore 2 apfuura. Vanonzi vakangodonha ndobva vatotadza kufamba. Pari zvino vari kurarama vachinhonga svosve nemuromo, havana kana chekudya nekuti havasisina mamwe mabasa avanokwanisa kuzviitira. Pavanosiyiwa ndopavanongowanikwa vari. Ndofunga makatarisa kumashure kwangu uku ndipo pamba pavari kugara. Vari kutokundikana kubhadhara mari iri kudiwa, mari yerenti ipapo yava kuita $60 kuburikidza nekuti vava nemwedzi 3 vasati vakwanisa kubhadhara marenzi avo. Saka tati regai tivashanyire tinzwe kuti dambudziko iri rakatanga sei uye ndezvipi zvezvimwe zvavari kutadza kuita kuburikidza kwedambudziko iri. Makasimba here baba? Ndiri pangu makadiwa baba. Aiwa, ndiri nani. Chekutanga baba chandoda kunzwisisa ndechoti ndichingosvika ndichikuti baba nemakorokota egore manditi ndakapindawo hinda Marwadzo ndanditisa kuti ndikudaidze kuti aiwa takangopindawo nevamwe. Aiwa, chakakosha kupinda. Okay. All right. Kuri sei kuno kudombo shava? Aiwa kudombo shava kuno kuri nani? Handisingazivawo kwamuri kubva. Aiwa, kwatiri kubva kutsvene kuno kundiri kutoona kwato nemakore kwatosvibirira ikoko yakunaya kamvura. Aiwa, mvura iri kunaya. Kune vane simba zvavo vari kuzvishandira. Aiwa, vari kushanda. Aiwa, zvakanaka. Zvinoitawo kuti vakatishandirawo tinowanhawo chekubata. Hatizonyanyi kuchema zvese kuti nzara, hakuna chikafu, kuri kupisa, mhuka hadzina mvura yekunwa, zvinotirerukira. Icho chokwadi ichocho. Dambudziko remvura rakanaka pana rezuva. Ndekuti munguva yoine kana ivo vari kutibatsira vacho vanowanawo chekutipa. Vanotemawo tumubora, atemawo tubhinzi, atemawo tumunyemba, hoho ngobatsirwa. Mumwe wanotouya nenyevhe because ndonguva yacho futi ke. Ndonguva yacho iyo. Aiwa, tinotenda baba. Kuuya kwataita kunoku tanzwa zvikanzi kunoku tina baba vatiri kugarisana navo asi vaita dambudziko rekuti havasi kukwanisa kufamba kwemakore akutokwana kuita 2. Tikati rega tinonzwa tiri panzvimbo kuti zvakafamba sei. Chekutanga baba, kuitira mhuri yeZimbabwe izive kuti ndiri kutaura nani, ngati mungatanga nenhoroondo yekuti imimi ndimi ani, mhuri yenyu yakamira sei? Ini ndinoitwa Ndipange Nota. Tiriwe kwaNota kudaro. Baba vangu inini vakauya munomu vari mumwe chete. Vari mumwe chete kudaro ndokubereka isusu vana 3, vakomana 2, musikana mumwe chete. Ndobva vashayawo. Vanga varamba namai vedu. Asi baba ndo vakatichengeta. Saka kudzinza kweduwo tingangodaidza kuti vasara ndini nevana vamukoma wangu 2. Ava vachiri vana vadiki ava. Nevana vangu 2 vachiri vadiki zvakare. Saka ndingangoti ndini chibaba chasara. Ndimi vakunzi vanota vacho. Vanota vacho. Toda kuuya padambudziko iri baba. Dambudziko iri makabarwa makadaro here kana kuti rakazoya nekukura? Zvakafamba sei kuti muzosvika pakunzi hamusi kukwanisa kufamba kana kuzviitira mamwe mabasa anotarisirwa kunzi munhu kuti ararama anenge achizviitira? Ndisingapedze nguva, dambudziko iri rakanditorei kunetsa nekuda kwokuti inini ndiri munhu anga achizviitira, achizvishandira, achizvirimira. Ndichakumbirawo mutaure makatarisa musikana uko. Okay. Ndanga ndichizviitira pane zvese, kuzvishandira, kuzvirimira, kuzvidii. Asi dambudziko rakazouya muna 2023.
2023 mwedzi wechi8 dheti richiita 9 ndakangodona. Kudona kwandakaita ndakafunga kuti zvichapera, hazvina kukwanisa kuzopera. Ndakatanga kuzodonza ze2 weeks ndichingodonza, but ndakatoona kuti hakuna kwandiri kuenda. Makumbo akatanga kupera sekuti anogwina, akagwina nesimba racho rese ndokwarinenge raenda. Kuti ndikwanise kumira handikwanisi, kuti ndikwanise kugara ndakazembera sezvandakaita izvi. Ndodambudziko randinaro iroro remakumbo eyayo. Kutsanangura kwamuri kuita baba, muri kuti izvo makangodona. Mumashure tisati tasvika pakudona, pane mamwe here aningati mahealth conditions kana kuti urwere hwamakambenge maudzwa kuti baba tiri kuona mune condition yakadai, kana kuti chinhu chakatongoitika chamusina kumbobvera manzwa nhoroondo kuti baba taona mune chirwere chakadai, zvichida chichazokutadzisai kufamba? Hakuna nhoroondo yandakanzwa, nekuda kwokuti ndiri munhu wanga achizviitira. Handina kunge ndafamba ndichitsvaga nhoroondo, asi zvinhu zvakanozongoitikawo mukushanda kwangu kwandaita ikoko. Ndaitombofunga kuti sometimes kuneta kwenyama, asi ndakatozoona kuti ingova neurwere huri kutoenderera mberi. Ndokuzoenda kuchipatara. Kuchipatara hapana chandiri kumbonzweni chauri kunitaurirai. Matablets andiri kungonwa ndiye Tree of Life. Haana zvaanondibatsira nawo. Saka muri kutsanangura kuti kubva mati muna September 2023 ndizvo zvanditi kusvika pari zvino madoctors havana kumboita matest kana kuti vakaita matest asi havana chavari kuona chiri kukonzeresa dambudziko? Handina doctor wandati ndasangana naye so far nekuda kwemari. Zvinhu zvinoda mari. Ine ndini baba wacho. Ende madzimai angu andiri kushandisa angori mudzimai 1 neuyo mudzimai anondibatsira pakundiito caregiver kuti ndokubatsira nezvizvi, ita izvi. Saka nekuda kwekudaro hakuna doctor wandati ndasangana naye, asi muzvipatara mandiri kupinda ndo mandiri kutaurirwa kunzi munofanira kunge mune ka problem kari pamusana, asi still musana wacho inini haundirwadzi, chinondirwadza makumbo. Saka sekutsanangura kwamuri kuita kuti chinokurwadzai angori makumbo chete, kumwe kwese hakuna marwadzo? Hakuna marwadzo. Kumwe kwese uku kumusoro kunoko hakuna chinondinetsa uku. Kana kubata chinhu ndinobata zvine simba, asi makumbo manje aya kuti amire izvozvizvi iri ndikariendesa uku handiri muri kuroona kuti riri kugwina, iri rinobva rateera. Iri kuti rienderane pamwe chete nerimwe racho haribvume. Saka ndinenge ndichityora 1 ndo nikina 1, ndotyora 1 ndo nikina 1. Muchitsanangura mati zvoni zvose munhu aizvishandira, ndingada kuziva kuti kumashure ukoko mabasawo amaizviitira imimi amaiita nezvei? Inini handidi kunyeberai. Ndakasenza netower construction for at least 5 years ndichishandisa jegahama tiri mutawa. Ndozobva ndabva kutawa ikoko ndobva ndauya paElgin. PaElgin ndakasenza for at least 3 years ndichishanda nehuku, zvekuti hapana munhu anonditaurira nenyaya dzehuku dzemasai handi mazona. Ndobva ndazobudawo basa nekupera kwebasa, ndobva ndauya munobva ndagara. Asi kugara kwangu kuri kwokuti kana migodhi vanoda kuchererwa matsime ndinova ndaichera, kana vanoda kutimbirwa ndaitimbirwa. But ezvinezvi zvavharana hakusina.
ndoda kuuya pajekahama apa, ndibatsirei baba. Jekahama ndiwe kuputitsa na matombo kana chii ndizvozvo? Mushini unodhirira dombo kana manje sitaidhirira maconcrete, ndekuti kune mimwe mishini inenge ichiuya maakuchinja concrete yenyu, munodhirira concrete iyoyo mobvisa polainwa. Saka jekahama iyo ndaishanda nayo. Tichitarisa mashandiro ainoita, kana ndiri kurangarira ndiwe kuti unenge wakabata nemaoko ese uku wakaitsika uchiini kirikina, atingati izvonizvo ingava iri yezvimwe zvinogona kuva zvine maside effects akazokonzeresa dambudziko ratiri naro nhasi? Nemakore acho handina chokwadi, ndekuti derenge chinzi yaikwanisa kundikonzeresa ingadai yakandikonzeresa nenguva pfupi. Manje ndakatogara zenguva refu zvekutokanganwa kuti ndange ndiri kutaura. Pamanga muchindipa nhoroondo yemhuri, kana ndabata zvakanaka, matsanangura mukati mumba makabarwa muri vatatu, 2 vakashaya, kwasara imimi. 2 vakashayawo havanawo here kusiya mhuri kana vana? Tisiri kutarisa vadiki vamataura vaivai, vakura vanokwanisa kukutarisai. Ndo vacho vandiri kutaura manje, kuti wangu mukoma akashayawo nehanzvadzi. Hanzvadzi yaiteera mashure mangu, akasiyawo mhuri yake uyo. Uyo vane vakwasha vari ngopemhawo vari munomu. Pochizoitawo vangu inini ndende nemadzimai angu andakaramba kuti ndozitora, ndakaitawo vana vangu vasikana 2. Munongoziva hakuna chiri kubuda. Tozouya kuna mukoma wangu, ane vana vake 2, mukomana nemusikana. Asi vana ava manje kundibatsira, vanondibatsira zve apo neapo. Munongoziva sevana vakakurirwa nyika yarema. Ndoda kuuya pane venyu 2 vamatsanangurawo. Dambudziko vanoriziva here kuti baba vakakuwara makumbo, havachagona kufamba uye vanotodawo kuriritiro? Dambudziko vanoriziva, asi chekundibatsira nacho havana. Handidi kunyeba, havazi kumbondibatsira. Ndekuda kuti kungouya wongosvika wongondoona, baba tavazokuona, maita basa vanangu, ine ikoko kundoona ikoko, ndotonzwawo ndichinzwa kufara. Ndo pananda kutoti baba chakakosha rudo irworwo, kutorangarira kuti tina baba, rwekusvika vachiita sei vachikutarisa, nekuti dzimweni dzenguva kunzoko zvinhu zvinenge zvakadi zvakaoma. Saka ndoda kunzwisisa baba, kurarama kwamuri kuita kunoku, muri kugara nani uye muri kubatsirwa nani? Ndoziva kuti semunhu mune zvimwewo zvamunoda kuita zvamusiri kukwanisa kuita kuburikidza nekuti pane urwere huripo. Zvichida pamwe munoda kusumuka muchienda kana kutonozvibatsira chaiko, zvinogona kuramba. Ndiani ari kukuchengetai, ari kukutarisai? Makagara sei? Right, ndiri panapa, uri kundoona pandakagara panapa. Ndakatogara mumba, ndo pandodyira, ndo pandinowana toilet. Hapana kumuvha, ndokuda kuti madzimai angu anenge amuvha. Uriona izvi ndo zvandinogara izvi, ndotora ndopeta ndaitsa munikinomu. Madzimai angu anouya nowacho caregiver wangu ndokundibatsirawo. Kana ndaenda kunzi ndine zvimwe zvinhu zvandiri kuda kubatsirwa, ndodaidzawo caregiver wangu uye wondibatsirawo. Ndo mararamiro andiri kuita pari zvino. Iyi ndoda kunzwisisa futi kuti panapa pamuri kugara, nokuti ndoziva kuti kugara kwemudhorobha pane mari dzinodiwa, mari dzemarenzi nezvakasiyana siyana. Muri kuzvifambisa sei? Ndepenyu here kana kuti muri kugarawo pamba pemunhu panotodiwawo mari dzekubhadhara kuti mukwanise kuramba muchigara ipapo? Right, iyo ndo yahondo manje. Hondo yavakutaura iyi mwana wamai, ihondo iri kutonetsa. Ndekuti ndine 3 months ndisina kumupa landlord mari yake. Madzimai angu washaya basa, hapana basa. Ndekuti madzimai angu aibatsiranawo dzimwe nguva nemwana, akangoka wanawo kadhora kacho
umbouya nako. Zvino nekurema hakuna. Ndine 3 months ndisina kubhadhara rent. Saka landlord ari kutonditi manje ndikakuchengetei. Zviri nani kuti mutongobva sei kwekuenda manje nechekuita manje. Ndaremedza mukadzi wangu kuti toita sei. Parodhi hapagarikeka nekunayo. Saka ndo upenyu hwandiri kurarama nawo. Ndoda futi kunzwisisa baba pamanga muchitsanangura tichatanga edu kutaura mataura mukati vane simba zvavo vanoenda vachinorema. Munonzwawo sei muchiona vanhu vachiita mabasa amaisimboita asi iko zvino zvava kukuremerai? Apo ndo pane shungu dzese manje. Unoza dene chinzi ndinobatwa BP. Kana kuti zvine humwe urwere hwazinopa munhu. Ndaive neurwere ihwo. Nekuda kwekuti unoza ukaona mwana kana nyange achifamba ukatonyatsoziva kuti uyu mwana ari kushereketa ari kutamba nechinhu chinomukuvadza icho. Kuti unge uchimumhanyisa kana kuti umutorere danho hapana. Zvafanana neni. Handisina chekuita. Kwakungotarisawo kumadzimai kuti konai shamwari zvinozovasiya wandibikirawo poriji. Chienda hako unoita se unoita zvauri kuita. Madzimai angu ndo blood winner wangu. Anotonditsvagira chekuita. Chekudya, chekuita sei. Touya panyaya yamabva mataura, nyaya yekutsvaga chekudya nechekubata mumba. Ivo vadzimai vachiona vari kumboiteiwo zvinovapawo cheuviri. Vane basa here kana kuti munhu anenge akangomirirawo basa rangonziwo pakati paita chakati ongomhanyawo unoita. Tichida kuuya futi panyaya yemba yamataura iyeyo mukati mukadzi ashaya mari, ashaya basa. Tinzwisise kuti anomboita nezvei kuti muwane cheuviri mumba. Madzimai angu haashandi. Kushanda kwawo kwandiri kuti haashandi ndiko kuenda kwekutambira pay. Handiti madzimai angu kushanda kwawo ndiko kungonzi uyai mundiwachire pano mainota. Vanoenda unowacha. Vakaenda unowacha then wouyewo nechawapuwa taakuchidyowo. Hakuna kushanda kuri nomaoko avanoti avakanyorwa tiketi. Ndo mashandiro avo. Ndekuti vakaona ukaricho wouya wobhadhara imba. Ndoonawo kuraramawo inini naivo. Asi tichitarisa mabasa iwayo baba, kunoku kudombo shava anowanika zvakadii mabasa achiona? Nekuti zvichida pamwe arinouya kana pakawani pamwedzi, pamwe munoona kuti rova 2 months vasina kumbobvira vashanda. Munozoita sei pasituation yakadaro? Ndo patiri kutaura pane dambudziko pekutoti izvozvi ne 3 months ndisina kubhadhara rent nekuda kwekushayikwa kwemabasa. Kabasa kaari kuwana ndekekungoti tiwane chekudya, kusenzera upu. Paanenge amupawo upiye ouya nawo, amupawo kamari kemuriwo ouya nako. Kuti kakwane rent haakazokwana. Saka pane dambudziko iroro. Ndofunga muchitsanangura matizvo pakashaya ndiana mukoma nditi vaviri ava vakasiyawo vana. Vana ava ndimi muri kutovachengeta here kana kuti vane kwavari kuchengetwawo? Vana ava vana vari vakasiyiwawo vari padzimba dzavo nevabereki vavo. Asi vana vokungoti munongoziva vana vadiki vakasiyiwa pamba hapana chinobuda. Muridzi wemusha ndiwe muridzi wemusha. Uyu mwanawo ndiwo kungotiwo sorongo pane munhu. Asi makamboedza here kutaura nawo kuti munoona inini ndini baba venyu watosara, tariseiwo dambudziko randinaro, zvichida pamwe vaigona kukugamuchiraiwo vakagara nemi? Apo manje ndo pane dambudziko manje. Nekuda kwokuti dambudziko ari kuriziva asi kuti vangu vachindibatsira manje according nemabatsirirwo andinenge ndichiita. Ivo vanenge vachida munongoziva vana vadiki
vanenge vachida kumhanya-mhanya paanenge amhanya-mhanya iwe pamwe sometimes ipapo wazispoila anokubatsira ndiani? Nobody. Saka ndichigara hangu ndakavadaidza ndikati no, kamunemawana kandirai amai venyu tuone kuti tiri kufamba sei. Ndichifunga kuti dambudziko richakurumidza kupera here. Pandanga ndichibvunzira baba ndepekuti sevanhuwo vachine simba vachiri kukwanisa kumhanya-mhanya kuti zvichida pamwe vaigona kukupaiwo pekuti mugare ivo vachimhanya-mhanya vakanongowo chino vachikupai mava padhuze, zvanga zvakamira sei baba? Havana pavanokwanisa kundisa, havana pavanokwanisa kundisa ndekuti ivo vari kutoshupikawo nehwavo upenyu kuti vazenge vachidzonditi inini pane 2 rooms kuti vanga vachibvisa mumwe munhu ari kumupawo ka2 cents oti inini ndigare ipapo. Hapana, hazvibudi. Ende munongoziva vana vedu vemazuva anaya tinochengeta navo paukama hunge kana tiri mukoma nemun'ina. Ndiye anoti mwana wamai vangu, kwete mwana anenge achidaidza kuti wangu baba wakaenda. Zvichireva here kuti baba ukama hwamuri nawo izvezvi nevakomana ava hongu vanoziva kuti muri baba asi hauna kunyatsoita futi zvakanyatsonaka? Aiwa, hatingataure tichidaro. Kushaya ndokwandiri kutaura nezvako nekuda kwokuti munoziva mwana kana ungopa dambudziko rakadai iye akabva mudambudziko remuparendi yake futi hazvina 2 years baba wake washaya. Saka kuti achitakura ranguwo dambudziko hapana, haazi kuzvikwanisa. Aringokwanisawo zviye zvekungoto akaonawo kuti $10 $5 oyewo paamai vake. Saka takatarisa baba kugara kwamuri kuita zvinhu zvamunoda kubatsirwa nazvo nemhuri yeZimbabwe, zvinhu zvakaita sei? Inini denda ndichikwanisa kunge ndichiwana vangava vana sekuru vanogona vaya vakauyawo vakanditarisawo kuti ndichakwanisa kufamba here kana kuti kwete, kana kuti kune vanondibatsirawo vakandibatsirawo newheelchair ndinogona kunge ndichifambawo nemaoko ndekuti maoko angu ane simba asi makumbo aya ndiakapera basa. I'm sure ndo zvimwe zvezvinhu zvandingati ndingade kuchemera kunyanya kubatsirwa. Kungondiwanirawo zvekundiitirawo semunhu akangochiti godzodo handi murungu ndiono zvandakaita, handina chekubata hama dzangu, kungogara kwokungogara. Ko pekudya zvichida pamwe vamwe vane pekutogara chaipo, munoda kukumbira futi here kumhuri yeZimbabwe? Kune munhu anenge ane tsitsi dzake dzokuti anzi ndiri kuda kubatsira nechakati. Kaka beggars not a chooser. Kana ngochikumbira ungati ndiri kuda chakati unongopuwa chaona kuvapuwa ndo chaunotambira. Pamatanga kutaura nyaya yekutsvaga rubatsiro matanga kutaura kune vanhu vechivanhu, ko zvichida pamwe pane vamwe vanogona kuuya voti takaona nyaya yavanota tikavati dambudziko iri tinenge tinogona kuripfuudza, munenge makasununguka here kubatsirwa nawo kana kuti iko zvino makungotarisa kubva kune vechivanhu? Inini ndiri kutarisa chero kuti nditi chivanhu kuitira kuti munongoziva tiri vanhu. Kune vamwe vanhu vanogona kudarika madoctors, kuchizoitawo madoctors ariko. Munhu ane tsitsi ane tsiye nyoro nezvaanokwanisa akangoona nzo dambudziko rangu kuti uyu munhu dambudziko here ndogona kuritakura here. I appreciate vanhu vakadaro.
asi kubva 2023 baba kusvika patasvika muzuva ranhasi, mune here kwamakambofambawo zvichida pamwe naamai kuti mubvunzire kuti chiko chakatora nzvimbo, sekutsanangura kwamuti kuti ndakangodona ndo pakatangira dambudziko. Kana makambofamba kudaro, pane tsanangudzo here dzamaipiwa dzinobatika? Tsanangudzo inga ndiri kukutauriwa nekuti tsanangudzo dzinobatika hasati ndadzinzwa. Nekuda kwokuti kumadoctors kwacho makiriniki mandiri kupinda handina chandakanyatsogutsikana nacho kuti ichi ndo chinopedza dambudziko. Tachizoenda kuchivanhu, handina munhu wechivanhu wandati ndasangana naye angakwanisa kundibatsira. Ndosaka mandinzwa ndatanga kuti kana kune vane chivanhu ava ndikuti vanobva vavheneka kuti apa ndanga ndichibvunzira kuti zvichida pamwe mune vamakambosangana navo hongu vanogononge vakazokundika havo. Ndanga ndichibvunzira pakuti sevanhu vanenge vachiona zvinenge zviri mumhepo zvatisingaoni isusu neziso renyama, havanawo here chavakambokudza kuti unoona murume, kuti uzosvika pawasvika apa chakatora nzvimbo ipo paipo wakadona ndechakati? Ndisati ndasangana nedambudziko iroro, unless kungoti pane vanongouya vachinyengetera venhikinava venguo chena vanongodaidza kuti baba zvinhu zvenyu izvi munenge makatsika, that's all. But kundiso hapana. Saka zviri kungoenda zvangu kudaro. Aiwa, zvakaoma baba. Asi chandinokuvimbisai nekuziva kwangu inini ndechekuti mhuri yeZimbabwe imhuri ine rudo, imhuri inotambanudza ruoko vachinge vaona dambudziko saizvezvi. Pari zvino regai ndimbotora nguva pfupi nditaure namama vamati ndivo caregiver wenyu, ndinzwewo kuti ivo vakatarisa ndeapiwo matambudziko avari kuona amuri kusangana nawo. Aiwa, ndinopa kutenda mwanangu. Ndatenda chikuru. Vandagara navo izvezvi ndiamai Sireti vanova caregiver vari kutarisa baba Nota. Saka pari zvino ndoda kutora nguva ino kuti timbonzwawo nekuonawo kwavanoita munhu wavari kuchengeta kuti matambudziko avari kusangana nawo vakatarisa vaNota ndei. Mama, makasimba here? Aiwa, ndakasimba hangu mukoma. Ndinofara. Muri Zimbabwe pamwe ingada kuziva kuti ndiri kutaura namai ani? Ini ndinoitwa amai Sireti kuno kudomboshava. Munyengeterwa village. Saka tiri kubatsirana na sekuru Nota kubudikidza nekusangana kwavakaita neurwere. Tinonzwa kubatikana. Ininiwo sezvo basa iri ndakangorifarira ndikaripinda sacaregiver, ndinopota ndichiuya pano ndichionana navo. Dzimwe nguva kana mishonga yavo inodiwa ndinoenda ndichinovatorera kuchipatara uko semunhu asingagone kufamba. Saka tiri kubatsiranawo apo neapo, asi tazonzwa kurwadzikana kunonyanya kuti mazuva acho aya awanda. Munhu uyu pakumutarisa mupenyu, miri wake kumusoro kwese uku kwakatonaka, asi kumakumbo kubva muchiuno zvichidzika kuzasi uku ndo pari kutibata kunyanya kuti sitongosiya here zvakadaro, kuti tisiye zvakadaro taakurwadzikana mumwoyo. Saka semunhu ari kurarama mucommunity mune vanhu, inini ndiri caregiver, kune mamwe ma-CCW, kune ma-case care worker, vese vavo vari kutarisa kuti tibatsirane tese. Saka ini ndiri padhuze, vanongotuma inini ndichiuya ndichiona. Kuona kwangu kundinoona, ndaonawo chekudyawo ndauyawo nacho ndamupawo. Ininiwo zvakarewo ndinongoshupikawo, handiti munoziva basa rangu ndere volontary, handitambire mari ende ndakafirwawo zvakare ndiri chirikadzi. Saka mwoyo wangu manje unonzwa kurwadzikana. Munhu uyu is a very hard worker. Baba vakakanya zvidhinha kumba kwangu zvesimendi zvezve, zvimablocks zvezve, zvokuti dai anga ari mushe achikwanisa asina kuita zvaaita izvi kurwara, tanga tisina kana dambudziko. Zvino nekurwara kwaakuita uku, tikazvifunga izvozvo tinonzwa kurwadzikana kuti kunyange tisina chatinokwanisa kubatsira, asi kune vamwe vanokwanisa vakatumwa zvavo naMwari, ngavaite vamubatsire kana zvichikwanisika, kwete kuti tingotarisa chete kuti tizonzwa kuti afa. Saka maona taita shungu dzekuti tikudaidzei vekuredhiyo muonewo kumegawo kuti miri wake upenyu asi makumbo chete.
Saka tisingazivi papo kuti mangabatsirike chirudzii. Kudya chaiko chaiko ndofunga imba chete, mvura chete ndo iripo mumba chete, hapana chekudya. Izvozvi kuseni ndambouyawo panapa ndamwigirawo kuti mabhanzi shuga handina, hameno kana angodyawo zvakadaro. Iye mukadzi uyu tinoda kutenda Mwari kuona mukadzi akadai so, achifamba achiuya kuno anorara muno, kuseni wofuma uchienda kwagomba kwawo kumusha kwawoko, wonotorawo kana ipori japiwawo kuti enda unopa murume wake, wouya naro vodya, wodzokera futi pamwe mboenda kumunda kunombonosakura sakura, wodzoka futi kuno masikati, wodzokera futi manheru, aona chii chabikwa ikoko kasadza auya nako. Saka upenyu hwachona unenge huri kuti netsei, zvekutoti kana caregiver uyu landlord akutonetsa akuda mari yake. Sisu secommunity zveduka hatina pekuti tinoitawo sei, tashaya kuti tomira takadii. Munhu uyu inini kufunga kwandaita ndaifunga kuti dai zvaibvira ka aiwana munhu angangomutengeserawo zvake kana kapitsi kadiki diki kekungoti angovaka kana katurumu kake agari pari pamba pake. Izvozvo hurumende ngaitibatsire. Mhuri yeZimbabwe vari kuteererawo zvavo pari zvino. Ini ndiri caregiver asi ndikubatsirawo nepandinokwanisa kuti aonewo chekudya, zvokuti aone pekugara zvangu handina pekuti ndingamupe, asi ndakuzvisiyawo kumaoko enyu vamwe vari kundiona nekutaurawo kuti tese ngatimirei tiite tsiyo nyoro, kunyange vanonamata chaiwo ngatiti chinamata tioneke ku faith in action pamusaka penyaya yemurume watiri kuona akagara apa. Tiite kutenda kune mabasa ndo zviri kudiwa pari zvino, kwete kuti tingotarisa chete isusu tagumira ipapo. Namai ava vamaona ndauya nawo ndo vakataura manheru vakati maisireti munoona sei, nokuti uyu tongoramba takatarisa here. Ndikati inini handina chekuti ndingaite pari zvino, imi manga mafunga sei? Vakati zvechokwadi inini ndafunga kuti timboonawo vamwe vanogona kutibatsira, hatingangoramba takatarisa kuti tione kuti afa here, azvibatsire. Ngaambobatsirwa toona kana zvakundikanawo zvinenge zvichioneka. Chinofa chinoyaurirwawo. Saka ini kureva kwangu ndokwandingakwanise pari zvino, muchindionawo ndakadai. Mama pamatsanangura ndofunga chinhu chihombe chamatsimbirira ndechekuti dai pawanawo anovapa padiki zvapo, padikiwo zvapo pekuti vange vachivaka kana kari ka 2 rooms kekuti vagare. Asi takatarisana naivo vanota panyama yavo sacaregiver wavo, zvii zvavangada kuitirwa nemhuri yeZimbabwe kuti ugaro hwavo hureruke, zvichida pamwe mawheelchair, zvichida pamwe sekutsanangura kwavaita kuti inini ndongoti pandakatogara panapa ndongogarira machira angu, kana kuri kuzvibatsira ndozvibatsira ipapo, vanouya vachitakura votakura vachibvisa. Ndezvipi zvimwe zvamunoona takatarisana naivo zvakanakira nyama yavo kuti vabatsirikane vangadei? Ini sekuona kwangu inini dai vawana wheelchair zvaita zviri nani. Nekuti munhu ane shungu paripo pai yekuti azviitirewo zvinhu zvake. Zvino munongoziva zvinhu zvese kana wakuitirwa nemumwe munhu iwe wangochimbozviitira zvinhu zvako. Baba vanoshanda zvekuti zvino dai vakawana hawo wheelchair nechikafu chekudya ichochi zvingabatsiridze neipo pakugara ipapo patiri kutaura, zvokuti akangonawo kamari kashomawo tinongotaurawo nevanhu, mupeiwo panongori kana nemari yatawanawo ishoma iyi angowanika pake, isu tinogona kuenda kunobatsira ikoko. Kuti pavakwe kaimba kana ka1 room kakangodai zviri nani achigara pamba pake. Handiri muona ngekeni uyu landlord izvozviye zvakutoda mari yake, handiri machona. Saka zvinhu zvakaoma ipo paHarare achifunga kuti zvino mari yacho ndiyaiwana kupi. Saka kumwe kuoma kweupenyu kuri pakati pazvo futi, kuti chekudya chaicho hamuna, mari yekubhadhara paari kugara pacho hapana. Saka zvakawanda. Iye mukadzi chaiye uyu zvakaoma. Mhuri yeZimbabwe ngatibatsiranei tese. Mwari Baba vari kutiona. Munhu uyu mupenyu pakumutarisa chokwadi, zvokuti kana kumupa dhishi renyemba ipapa kuti tokonyora notokonyora, kumuti tanhaura muri wenyemba uyu anotanhaura, kumuti cheka zvakati zvakagara zvakaita anoita, asi kuti makumbo iyaya chete kuti amuvhe aipapo ndo panetsa, aipapo panetsa, paremera zvechokwadi. Saka tangokupirawo kune vamwe vedu vari kutinzwawo kuti hama dzangu ngatibatsiranei. Pachimarawi vanoti chaona mudzako chapita mava chiri kwaiwe.
kureva kwangu ndikoko. Kutsanangura kwamuri kuita mama, ndiri kutoona kuti mune nhoroondo navanota makatanga kutovaziva dambudziko risati rava pavari. Muchivatarisawo imimi hongu ndanzwa kuti munhu anoshanda nesimba. Anga ari munhu akaita sei, uye ndaape mamwe mabasa aaiita zvichida pamwe pane munhu angagona kuuya akavabatsira, sekukumbira kwavaita kuti kana paine vechivanhu zvichida kana vemachechi vanogona kundibatsira ndikakwanisawo kufamba ndinowana zvekuzviitira, kuti nyika ingoziva kuti vanota vaimbova munhu akaita sei uye mabasa vaibata mabasa akaita sei. Munganditsanangurirawo. Vanota vanochengeta huku dzemabhurera dziye ndakavaona pakuchengeta huku dzemabhurera. Vaichengeta huku dzinosvika kuma 20,000 danga 1 vachichengeta vega ivava, dzichitengeswa dzichienda. Ende zvidhina vanokanya zvemablocks izvezvi, plus izvozvi zvepachiuru zvezvi vanokanya, migodhi vanochera, kurima chaiko mumunda mumagadheni imomo. Murume anoshanda nesimba zvakanyanya zvekuti noti hasi munhu wekuti tingamutyire, zvekuti akangogona kufamba chete papapa nota murume. Zvekuti kana tese tiri kubatikana, isusu taibatsirikana zvandiri panapa ndinorimawo zvangu munda mangu. Aita akasvika kumba kwangu inini anongosvika kupfurira kumunda achinditeera. Saka nhasi uno kana ndikauya panapa ndorwadziwa. Kuti mubatsiri wangu atambura. Saka moyo unorwadza. Saka tiri kuti ngatibatsiranei hama dzangu tione upenyu hwake udzokere pakare. Aiwa, tinotenda mama. Vandakagara navo pari zvino ndivo amai Nota, vanova mukadzi wavanota vatanga tichitaura navo vachitiudza nhoroondo yekuti dambudziko rekuzotadza kufamba rakatanga sei muupenyu hwavo, uye vachitaurawo zvavangakumbira kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti vabatsirike. Iko zvino regai ndinzwawo amai kuti upenyu hwavo navanota hwakambomira sei. Mama, kuri sei kudombosha? Kuri right. Ndaona tafonerwa zvikanzi uyaiwo kunoko kune mhuri yatiri kugarisanawo nayo, ugaro hwavo hausi kutiitira zvakanaka sevavakidzani, tiri kurwadziwa, takavatarisa sevanhu vatinoziva. Mama, kugara kwamakaita navanota, pekutanga ndofunga ndingada kunzwisisa kuti makasangana sei uye maiva kupi? Yave muno mudombosha. Vachigara kwamune Suku, ndichigara pabhukura kwamorifa ndopatakasangana. Saka makasangana sei? Vaiuya vachitaimira ikoko here kana? Vaiuya vachitaimira ikoko. Vaiuya vachitaimira ikoko. Ndopatazongodanana, ndopatagarisana. Nekuti chandiri kubvunzira ka ndoda kunzwa nhoroondo yababa wangu vanota ava kuti munhu akaita sei, uye imimi chakaita kuti muzoti panapa ndazozvibatira chii? Ini ndairiona kuti vaigona kundichengeta saka ndakavada. Aiwa, kuseka zvangu amai nemwana wavo. Nekuti even kana parufu chepo vanhu vanoseka ndizvozvo. Mama, dambudziko ravanota rakatanga sei? Vakatanga vaiti vakafamba uya vakadonha. Pekutanga tikambonovatakura nebhara nevatikavaisa kumba, kubva vambofamba. Ndobva vazotanga kufamba, ndobva vadonha kechitubu, vakazopedzera kufamba netsvimbo. Patsvimbo ndokusvikana kuzogara pavaita basa vachafamba. Pane zvaimboratidzira here kuti ndokwazviri kuenda, kana kuti vakatongotanga neikoko kuti vakafamba vodonha munovatora, vakafamba vodonha munovatora, zvichida pamwe saamai mai uzo mukadzi wangu pane zvandiri kunzwa, muviri wangu hausi kuita zvakanaka? Hapana. Ini ndangotanga kuona kudonha ikoko chete. Hapana kuti vaiti vairwara, vaitongozviitirawo mabasa avo. Asi panguva yacho makambozvitsvaga here zvichida pamwe kumachechi, zvichida pamwe kune vanoita zvechivanhu, mukanzwa kuti dambudziko raibvira papi? Handina kutsvaga, ndaingoti pamwe mwana waAridzi, ndingatsvagire mwana waAridzi. Kondiswiti wenyu zvene mama. Aiwa, andambozvitsvaga. Handina. Asiwo tazosvika apa tasvika zuva ranhasi, hapana here kumwe kwamakambofamba mukaudzwa utsanangudzo kuti baba vakasangana nezvakati ndizvo zvazoita kuti vatadze kufamba? Handina, kwangoenda navo kukiriniki chete.
ndondikaenda nawo. Saka matambudziko amuri kusangana nawo makagarisana navanota kana kuti ivo vanota vachiona ndezvipi zvamuri kuona kuti izvi zviri kutambudza murume wangu, dai pawana rubatsiro, uyezve ibvai mataura kuti rubatsiro rwachona rubatsiro rwakaita sei kuitira mhuri yeZimbabwe inenge ichiona izive kuti kune vanobatsira vanotangirawo papi. Batsiro vanonyanyoda kuti ndawana stere kuti kana ndikada kubudawo ndinovaisa pawiricheya tobuda toenda. Zvinezvi ndotosiya ndongosiya vakagara ipapo ndekuti handina chekuvatakurisa. Kana ndikada kuti ndiendewo kiriniki ndotoisa mubhara handina chekuvatakurisa. Saka ndo dambudziko rakanyanya iroro nerechikafu kuti tiwane chekudya ndienda tobuda semabudiro andandaita. Ndoya ndabika ndoyavodya. Ndozvatoita. Ndochidambudziko rakakura iroro. Ndanzwa futi baba vachitaura kuti pandakatogara ipapa ndipo pandinozvibatsira. Muri kuzvigona sei mama kuti baba vakazvibatsira mouya mobvisa? Ndozvigona ndinoti ndochera mabhangeti angu emvura zvakazara kuseri uko. Ndoya ndobvisa. Ndoisa kana muri kugeza ndobva ndaisa mvura yekugeza vobva vageza ndobva ndazviwacha ndoyanika. Ndokurarama kwedu. Zvokuti futi mungatoda futi rubatsiro rwokubatsirwa nezvinhu zvakaita kunge sipo kuitira kuti mukwanise kugara muchiwacha nguva nenguva. Ndozvakanyanya izvo sipo izvozvo. Sipo, chikafu newiricheya wekuti ndipota ndichibudawo nawo panze vachifambawo. Aiwa, chinhu chandafarira mama rudo rwamuinarwo, nekuti vazhinji kana paita dambudziko unongosvika uchinzwa baba vachitaura kuti mai vakaenda. Zvichida pamwe mukadzi unosvika uchinzi baba vakaenda, ndaita dambudziko. Mwari ngavarambe vachikuitirai zvihombe zvakanaka. Saka mama, ndanzwa ndichitaura nababa vachiti panapa hapasi penyu, uyezve pane mari dzinotodiwa, mari dzemarenzi. Vakatsanangurawo kuti mune mabasa amunoenda muchinoita, mabasa manga muchiita kuti muwane cheuviri mumba, uyezve muwane chekubata chikafu chekuti imimi mudyoona baba vadyewo. Muri kuita mabasa akaita sei? Ndinoti munhu anoda kutimbirwa mugadheni ndinonotimba, anoda kuitirwa washeni ndinoita washeni. Kana ndikaenda kuhuni ndinouya chitengesa huni totenga chikafu todya. Ndokurarama kwacho. Ndofunga mama vandanga ndichitaura navo futi vanga vachitsanangura vachiti zvamuri kungoona umomu nomumba ndizvo zvitoripo, hapana chimwe chavari nacho. Toti zvichida pamwe pawanika chikafu, ko pekubikira, ko pekudyira muri kuita sei? Pekudyira mapureti edu tinawo mashoma ari mumba. Tinogona kuti tikaona chekudya tongobikawo todya. Zvichireva kuti pekubika kunaya uko pamoto, muri kubikira pamoto futi? Panze apa. Zvino hamukanganisiki here kana mvura ikawanza sekunaya kwairi kuita? Hapana zvekuzviita kendori sezvozvitarisa kuti ungauise papi moto muno papi. Saka toti tikangobikawo panze papapo zvatoita. Kana musiwo ukanayawo manhinge mheno tongoonawo kuti tingazviite sei. Zvinhu zvacho zvakatongooma. Aiwa, ndovimba mhuri yeZimbabwe iri kunzwa kune vanokwanisa. Pari zvino vari kutsanangura vachiti kana pekubika tinobikira panze, asi nekunaya kuri kuita mvura zvinogona kutovatadzisa futi kubika. Kune vanokwanisawo vane mwoyo unosundwa. Ndofunga dambudziko ramama nababa muri kuriona. Zvichida vamwe vanoti tinovaisirawo magasi stofu, wanikwaiwo muchivabatsira. Ndiwo kubatsira kwacho, nekuti sekutsanangura kwaita baba kuti chese chauya hatichasarudze, dambudziko redu rakakura. Saka iko zvino mama, kutaura kwangu kuchita baba kuti landlord zvavati vari kuda mari yavo, kana pasina mari iyoyo chiwane kwekuenda. Mune kwekuenda here kana kuti hapatorina? Kwekuenda hapatorina, pototi ndotokumbira kuti ngaambotimirirawo titsvage. Kana tazowana tinomupa. Pamwedzi manga muchibhadhara mari, zvichida pamwe kune vanadzo mari dzacho vanogona kuti rega tiisire mama nababa vabatsirikane? Pamwedzi tobhadhara $20. $20. Alright. Hapana zvimwe zvinozodiwa zvichida pamwe mari dzemvura, dzemagetsi kudidi? Aiwa, hapana. Hapana. $20 yemba chete muno. Zvichireva kuti saka 3 months dzatsanangurwa nababa kuti dzamusati mabhadhara rendi inenge yava $60. Aiwa, ndinovimba mhuri yeZimbabwe iri kuzvinzwa. Takanangana nababa, ndezvipi zvimwe
zvamungati dai pawanika zvakati, takatarisana nekuti ivo vashambidzike panyama yavo, sekutsanangura kwavaita kuti pandakatogara ipapa mwanangu ndipo pandinotozvibatsira. Zvichida pamwe vanoda mapamba, zvichida pamwe pane zvimwe zvinodiwa chii. Zviri zvemapamba ivo ndivangatoda kuzvitaura ndekuti ini ndinongotaura ndichiwacha. Pamwe ivo ndo vanozoda mapamba, ini pamwe ndingavafungire. Asiwo semunhu ari kugara navo hamunawo here kupfungwa yekuti pamwe zvikawanika zvinogona kukubatsiraiwo, especially panyaya dzekuwacha, nekuti takatarisa nguva ino inguva yekunaya, zvichida pamwe muchawacha futi zvoramba kuoma. Aiwa ndizvozvo, akanga awanikwa mapamba ayo vanongoshandisa kuti ndisaonbe ndichingowacha. Aiwa, ndinotenda mama. Iko zvino regai ndimbotaurawo nevamwe vavakidzani venyu tinzwewo kuti vari kuonawo sei dambudziko renyu. Tinotenda. Mama, makasimba here? Tiripo mukoma, makasimba here? Aiwa, tiri nani. Kuri sei kuno kudomboshawa? Aiwa, kudomboshawa tichiri nani zvedu. Muchiri nani? Muri kurima here? Tiri kurima, tiri kuzamba. Saka iko zvino makarime? Takarima. Makarima chii? Takarima bhinzi, chibage. Kata zvinonyatsoita nenyaya yemvura yakanonoka kunaya. Zvekuti ndingazotadza kudzoka ndikawanawo kana kasata. Munodzoka munowana. Munozowana dziripo. Aiwa, kuseka kwangu hangu. Mama, takaona maakutifonera mukati kuno kuti nedambudziko ratasanganawo naro senharaunda. Tine mhuri yatiri kuona ine matambudziko atirwadza pamwoyo. Uyaiwo mumboona zvichida pamwe vanowanawo rubatsiro. Ndauya taura nababa Nota, imimiwo senharaunda makatarisa ndeape matambudziko amuri kunyatsoti aya ndo matambudziko ataona atirwadza mwoyo. Ichokwadi, takarwadziwa kuzoona tokutsvagai, takabatikana zvisingaiti. Baba ava ndakavaziva, ndakauya kuno kudomboshawa 2021 chitanga kugara munomu. Vaigara kumusoro uko, vaiita zvekurima mbambaira. Saka ndaifara stereki, ndikabva kumba kwangu ndichida mbambaira, ndaienda nonovanetsa, ndicherere mbambaira, tonimbonetsana todiwa ndicherera mbambaira. Saka pandakazoona vasangana nedambudziko, ndakarwadziwa, ndakabatikana zvisingaiti. Last year yo chiva zvichitanga, tikati pamwe zvinogona kuita nani. Ndatoona kuti zviri kutoita wese. Munhu achatofambe, munhu andaisiziva achiti akauyawo anenge achingonetsana, imi ndipei chakati, ndipei itai kudai, ndipei mavheji, vachirima muriwo wavo zvakanaka. Wozoona munhu agara achakwanisa kufamba, haana chaanokwanisa kuita. Takabatikana zvisingaiti. Touya tichiona, tichiuya uchimbovaonawo dzimwe nguva, unoona pamwe munhu haana kana chaadya, chikafu hamuna. Tiri vanhuwo hatitori nawo, pamwe pacho tinogona kubatsira, but tinozosvika pakuti pamwe ndisitorina chikafu chacho. Zvinhu zvacho zvonetsa kuti ugare kumba, mwoyo unenge uchingorwadza kuti munhu uyo wandasiya asina, kuti ndidye chikafu ndimedze, iye adyei, aita sei. Dzimwe dzenguva panapa anenge ari 1. Panapa pane sora risingaiti, izvezvi nguva yekunaya, nyoka dzinofamba. Ikamusvikira muno mari ega, pamwe mukadzi wanenge wabuda ambonotsvaga mari icho, anoiita sei? Ari 1 agoni kufamba, agoni kuita sei? Zvinhu zvakatirwadza kuti munhu mararamiro ake haasi kuita. Saka nekuti inini ndinombofolowawo zvangu manhingirikeni enyu muchibuda mumasocial media, ndikati timbozama kudai, pamwe tingawanewo rubatsiro sekuwanawo kuri kuita vamwe rubatsiro. Saka tiri kutochemerawo kumhuri yeZimbabwe kuti tiri kukumbirawo kubatsirana nehama yedu. Isusu tiri kubatsirawo nepatinogonawo napo, tikaonawo kachikafu musi wacho tinouyawo nacho, but zvakaoma gore rino. Zvinhu zvacho zviri kunetsa, saka tiri kukumbirawo vane ruoko rwaMwari kuti vatibatsirewo hama yedu. Chekudya chaicho, pekuti vagari chaipo pari kutonetsa izvezvi, landlord pakatoipa. Saka tiri kukumbira kuti ane chero chaanenge akwanisa, chero chaainacho, chero hembe chaidzo dzekupfeka, totokumbirawo, plus nemaglovhos, because vari kuwacha vacho vanodawo kuti vapfekewo maglovhos vachiwacha. Zvese izvozvo tiri kukumbirawo mhuri yeZimbabwe. Ndo zvaningade kuti nditaure. Aiwa, ndinotenda mama nemwoyo munyoro wamuinawo wekurangarirawo mugarisani wenyu. Zvinhu zvakaoma mama, mukaona nharaunda yazoti kugara kwakaita muri handiko.
Mwari ngaangoramba achikuitirai zvakanaka nerudo rwamaratidza. Aiwa, tinotenda. Aiwa, ndotenda mama. Vandanga ndichitandara navo ndivanota vachashanyira muzuva ranhasi kunoku kudombo shava. Ndovemba matambudziko avatsanangura mhuri yeZimbabwe maanzwa. Kumashure kwangu uku ndimo mumba mavari kugara. Sekuona kwamuri kuita hamuna kana mahwindo, uyezve senguva yekunaya mvura inotonaya ichipinda mukati. Asi zvakadaro vari kutochema kuti handisi kugona kutobhadhara marenzi epamba pavari kugara. Kutsanangura kwavaita vati iko zvino ndava ne3 months ndisina kumbobhadhara marendi, kureva kuti mari iyi yatova kusvika kuma$60. Pandataurawo naamai ndofunga manzwa vachitsanangura kuti havana kana nemaplates kana mapoto ekubikira, uyezve kana vachitobika vanobikira panze vachibika nemoto. Nenguva yekunaya inoi dzimweni dzenguva mvura inotovatadzisa kubika, zvinoita kuti vazorara nenzara. Uyezve baba havasi kugona kusumuka kana kuzviitira chii. Pavakagara ipapo ndipo pavanotozvibatsirira. Amai vachemawo vakati mhuri yeZimbabwe kana muchikwanisawo kundibatsira nemapamba ndibatsireiwo, nekuti kuwacha pane dzimwe nguva zvinhu zviri kuramba kuoma nemvura inenge ichinaya. Kuchema kwavari kuita mhuri yekwanota. Ndakamirira ZimNewsBeat TV, zita rangu ndinoitwa Frank Wesere, nchiti chisarai. Thank you for tuning in to ZimNewsBeat TV.